Kubvawo pakudzidzawo kuti mbiya inogonawo kushandiswawo nemunhu wedha ari kuda kukubatsirawo kana kuti mumwe munhu usiri kuziva kutsipikawo mweya unenge uri pauri. Today's message ichanyonangana pamusoro pedota nekuitwawo kunoitwawo mazai zvakare kuti zvinge zvichikukanganisirawo raramo yako. Mogara muchizivawo kuti mashoko aunotaura kana kuti mashoko angataurwawo nemumwe munhu ane simbawo kukontrolawo maevents anenge achidawo kuitika kana angaitike mulife yako. Mongogara makangwarira kunyanya mashoko aya amunotukawo muchishandisirawo vana venyu vamunenge makabereka. We say welcome back to another episode yedzidziso. Nhasi we continue from where we left. Kunamata uchituka dzinza rako kwakangofanana nekutuka mubereki. Namatai muchituka zvakaipa zvaiitwa nemunhu kwete dzinza rese, nekuti mudzinza mune vanhu vakanaka uye vakaipa. Saka ukati dzinza uri kubatanidza munhu wese, including avo vakambokunamatira vachitaurawo mashoko ekuti unge uchizokomborerwa iwewe pavainge vachiti komboreraiwo vana vevana vangu, iwewe wazozvarwa manje wakuuyawo wakutangawo kutuka vanhu ivavo. Ngatishandisei njere please, ndapota. Hapane zvinhu zvinogonawo kukanganisa minamato yenyu kana mitsanyo yenyu pamunenge muchiitawo zvamunofanira kunge muchiita zvinokuyambutsai. Chinhu chekutanga, makuhwa. Mweya wakanaka haudi munhu anogara ari mumakuhwa nekugara achingopesanisawo vanhu nekudawo kwemashoko anenge achitaura pamusoro pemumwe nemumwe anenge achiitawo kuti vanhu vange vachizopopotedzana kana kupesana. Kupopota nemutauro kunoitawo kuti ngirozi itambirewo kure. Even watadzirwa wakaitawo zvekupopota kudzingawo vanenge vachikuchengetedza nengirozi yako. Vanogonawo kukufuratira wotichizvirirawo hondo dzako wega nekuti haugonawo kudzikamisawo voice rako. Tikavawo vanhu vanyoro, ngirozi dzeduwo dzinogara dziri padhuze uye dzichitirwira. Kuomera chaiko. Ukavawo munhu anopawo vamwe vanhu zvinhu zvisinawo mhiko, kungopawo shiri kana mhuka chaidzo, kungotiwo uchimukawo makuseni ungotiwo batawo kapu kana yeraisi woisawo tushomanana muruoko woendawo panze panenge paine huku kana kuti shiri, chinhu chisinawo zvazvinobhenefitawo kubvawo kwauri, hongochipawo something chodyawo choenda. Ikoko kutori kutovhurawo nekuchenurawo mhanza yako. Kugonawo kungofadzawo chinhu chausingabhenefitewo kubva pachiri, unenge wagonawo kufadzawo Mwari. Zvinhu zvako zvinogarawo zvichizaruka. Tarisai zvinoitwa nevarungu kuti vanogonawo kutotengerawo kana shiri chikafu chaicho chinenge chitori musitoro vachishandisawo mari yavo. Idzo dzinongouya dzongodya chikafu chinenge chatotengwa. Kana kuuraya mhuka, varungu havadaro. Vatosiyana nesu kuti pese pataonerawo mhuka yemusango tinenge takuda kutoiitawo nyama, pataonawo muti tinenge tichitongofungawo huni. Ngatidzidzei kuchengetedza zvinhu zvatinenge takapiwa, kupa chaiko nekubatsira pese paunenge uchigona. Kuchengetawo chigumbu munhu kunodzivisawo zvinhu zvakawanda. Ukagara wakabatikana munhu unenge uchitosvibisawo ngirozi. Saka zvichinzi nyangwe pakunamata kana uine chigumbu haunzwikwe, unonzwikwa kana mwoyo wako wakachena. Ngatidzidzei kuregererawo kuti nesuwo tinge tichiregererwa. Ngirozi dzedu dzigarewo padhuze nekutinzwawo patinenge tava kudawo kunonamata. Dressing yedu chaiyo ngainge iri kunova yakachena. Pese patinounganawo nevamwe tisange tichinodzivisawo vamwe kuendawo pamberi paMwari kuti vaitewo upombwe kana vachinge vatitarisa. Kupfekawo zvinhu zvinoyevedza kwakanaka, asi ngatisazvinyanyei kana kuri kuti takuendawo pamunamato. Izvi zvinoshanda zvakare kune vanoitawo zvemudzimu. Pari pachinamato munhu obva anzi ngaadye hake zvese zvaanenge achidawo kudya, asi kune vanoitawo zvemudzimu zvinhu zvinorembuka nezvinotsvedza zvinonetesawo nekushayisawo simba kuvadzimu venyu. Kudya derere nefishi yemuramba iwe uri munhu anenge aine mudzimu, imwe mudzimu ndiyo isingadawo kuti udyewo nguruve. Apa zvinoenderana nevari pauri. Vakati usadye nguruve iwe ukadya unotoshayisawo simba zvinenge zvava kuda kuitika. Unogona kutorohwa neshamu chaiyo ukatorwara, kana kuri kuti wazorambawo uchipikisa. Hachipfambi hachidiwe zvese kune vanoitawo zvekunamata nevanoitawo zvemudzimu. Hapana kunodiwa zvetsvina-tsvina, kunyangwe vemadziva chaivo vanjuzu vaye. Kana ukararamawo mutsvina, mudzivi mashave zvinotokusemawo, including wo njuzu, paya panozonziwo nevaya vanonamatawo kusaidhi ravo kuti cleanliness is next to godliness. Ndo kwazvinotangira.
Saka ngativei vanhu vanoraramawo upenyu hwakachena, hwokukumbirirawo munhu wako mumwe chete wekufambidzana naye, moraramawo makadaro. Zvinhu zvako zvinofambawo mugwara rakachena. Kunamata ndiyo nzira yekutaura nekuyananawo naMwari. Tikasanamata tinenge tichitopawo mhepo dzakaipa mukana, tichinetesawo ngirozi dzinenge dziri patiri. Ngatidzidzei kugara tichinamata, kuti Mwari vedu vativhurirewo masuo, kuti patinopindawo mumasango taakuendawo kunotsvaga, tinenge tagara takazvivhurirawo mhanza. Ichokwadi kuti varoyi varipo, dzimwewo nguva tisu tinenge tichivapawo mukana, nekudawo kwemaitiro edu, chiraramo chatinenge tichirarama machiri nemabasa atinenge tichibata. Ngatichinjeiwo maitiro, unhu netsika dzedu. Munhu ngaadzidze kukoshesawo muviri wake. Pane anotozivawo kuti uyu munhu uyu muroyi, munhu akaipa. Munhu iyeye usambofe wamutendera kuti anga achizosvikawo pakunotsika mumvuri wako. Vanhu vanonyanya kufarirwa kuda kutsikirwawo mumvuri yavo ndevaya vanenge vane zvipo zvinenge zviri pavari. Kutsikirwawo mumvuri inzira yekutsipikwa kana kuti kutsikirirwa. Zvekuti kutsika mumvuri wemunhu ane laki unoitawo laki, zvinhu izvozvo ndezveurombwa kana kuti ndezveuroyi. Mvura yemumhango yakakosha, inoshanda zvakawandisa, inosunungura zvakawanda, asi haingowanikwe. Vanhu vanoshanyawo pamba penyu kana vakaipa vari varoyi, havatobudawo mumba vasina kukumbirawo toilet. Mutoilet ndo mavanosiyawo mhepo dzavo, nemunodawo kutogara muchipfungaidzwa kuti zvinhu zvinenge zvasiyiwawo nevakaipa zvinge zvichizofumuka. Akaipa anotozivawo kuti kana akanowetera paunowetera iwewe, hamuzokwanisawo kuvaonawo kuhope zviso zvavo kana vachinge vauyawo kuzokuroyai. Zvekuti uri mudiki paya, handizivewo kuti meseji yangu ichasvikawo sei kuvana. Paya paunotumwawo kunoyanikiswawo zambia pawaya naana mbuya kana kuti naana tete, zvisiyei zvinhu izvozvo. Unenge uchitoitirwa imwe mhiko hombe yekuti upengereke nenyika, kupenga, kuitawo chipfambi kana kutevedzawo mabhawa uchiitawo chirombe. Sekupepereka kunenge kuchiitawo zambia pawaya kana rayanikwa. Kana uri munhu aimborota usisarote, ngatimbokwishanei nyora timboonawo kuti zvinofamba sei. Ngatimbotsvagei mvura yemumhango tiite zvatinoita. Unge uri munhu wanokwanisawo kuona zvinhu zvinoitika kuhope. Pamwewo pacho handisi kudawo kukudzorerei kumashure. Kana uri munhu akanyatsokuroyiwa zvemandoro kwati, remedi unogona kuishandisawo zvakaita sei, asi inogonawo kutadza kushandawo pauri. Kana uine kwaunodawo kunobatsirwawo mweya yetsvina inogara yakadongorera kare, ikaonawo kuine masimba inokuvharidzira kuti usaende, kuburikidzawo nekushayawo mari, kukunetesawo uchiverenga, kukupawo matambudziko anoitawo kuti ukanganwe zverwendo urwu, sekurwarirwa, kubirwa kana kurambwa nemurume chaiko, kana kufirwa. Ukarota uchiramwisa mwana, chiratidzo chekushandiswawo nezvikwambo. Kana uchishandiswa nemuvengi akasimba, paunotambidzwa mushonga kana muteuro, hausiriwo unotambira asi mweya yetsvina yobva yatonhodza, iwowo pauchazoenda uchinoshandisa zvinenge zvitoperawo pawa. Kana uine mweya yetsvina yakasimba uchienda kunobatsirwa neasinawo simba, inosana yatokurirawo kare mubatsiri, zvekuti unogona kutosvikako kuchinzi hapo kana kutosvikako woona dondo. Kune madzimai, kana ukaona uchida kuendawo kunobatsirwa, wobva waendawo kunguva kana kuti kuperiod, ziva kuti muvengi anenge atoonawo kuti apa wakuenda kunopona. Saka pamwe pacho kune vamwe vanoti hatishandire munhu anenge ari kuperiod. Saka unofanira kutovataurira kuti pese pandiri kuda kuwira kuno ndo zviri kuitika. Vanozivawo nzira dzavanokwanisawo kushandisa kuti vange vachikubatsira kana ari munhu chaiye wechokwadi. Muchenjerera kuti unzi une mudzimu iwe uine ngozi kana kuti chikwambo. Zvakakoshesesa kusaudzawo vanhu zvekubatsirwawo kwako sezvo usingaziviwo kuti muroyi wako ndiani. Vazhinji pavanoendawo pavanenge vachidawo kunobatsirwa, vanotoshamisika akubudawo dhimoni rinenge richitotaurawo munhu waanenge achiziva, dzimwe nguva atorinya kubereka, apo vari ivo vaanenge achitemba nekuudzawo matambudziko ese mazuva ake ese. Ukaona uine munhu wekuti ukamuudzawo dambudziko rako achigara achikushingisa kuti zviitire zvinhu zvako wega, kana kukushingisawo kuti ramba uchiitawo uku, ari mapostori wonzi ramba uchienda kumapostori, kana kuti kuri kuchipatara wonzi ramba uchiendawo kuchipatara. Chimbochinja kana uchinge waona kuti zambuko rako harisi kusvika, umboonawo kuti kana ukaendawo uku chii chichaitika.
asi musazopote muchingozvisanganisa kuti uku waenda uku wabva. Ita chinhu chimwe chete panguva imwe chete ugozoziva nekuona kuti zambuko rako riri kubvawo papi. Mazai akakosha asi anodawo kuchenjererwa. Titori neavo vanonzi endai munoputsirawo mazai pamharadzano. Kubva nhasi ndodawo kuti mubva matya kuitiswawo zvinhu izvozvo, muchizivawo kuti zaiwo chipo, ende chipo kana chichinge chaakunzi chiputswe zvinenge zvichirevei. Mumwe anonzi enda unoputsirawo zai pasi kuti mhepo dzinge dzichibvawo pauri. Izvo akutodzingawo nekutsipikawo zvacho zvakanaka zvanga zvichidawo kuitika. Kuputsa zai kuite chete kana ngirozi yako ichinge yazvitendera kana kuti vadzimu vekwako, nekuti usangoputsiswe zai nemunhu wese wese. Inzwawo kutya. Vazhinji vakangoputiswawo mazai zvisina kana kuzombofamba, upenyu pamwe pacho ukatobva watozowedzerawo kuoma. Mumwewo paakaputsirawo zai pasi, hope dzake dzakabva dzatovharikawo kubvirawo musi iwowo. Kuputsa zai dzimwe nguva kwakafanana nekurasawo mucheka kanawo kupisawo machira. Kana kuri kuchivanhu tinenge taakutaura kuti apa warambawo mudzimu. Vakawanda vakaitiswawo zvekuputsiswawo mazai vasingaziviwo zvazvinoreva. Kana muchinge maitawo shungu dzekuputsawo mazai, maputsirei mumuromo wenyu wobva warimedza, kwete izvi zvekukandidzira pasi. Zai chinhu chinodiwawo nevakawanda. Zai upenyu, rinorapa, rinochenura, rinoshanda zvakawanda, zvakanaka nezvakaipa, uye rinotsipika zvakare. Richizoshandiswawo pamatare enjuzu. Zvino kana uriputsa zvoreva kaa kuti ukudzingawo zvinhu zvinenge zviri pauri. Zai rishandisei kuriputsirawo pasi. Inzwaiwo kutya, nekuti tinoziva kuti kana munhu achinge apihwawo hope achirotawo achipihwawo mazai, zvinongodudzira kuti apihwawo chipo. Pane pamwe paunogona kurotswa uchipihwawo mazai then obva aputsikirawo pasi, zvichirevawo kuti unenge une chipo chiri pauri chine muvengi ari kuzamawo kuchirwisa. Mochenjerawo kuti munogonawo kuputsirwawo zai pamhanzawo pako uchinzi urikudzingawo mhepo iri pauri. Izvo unenge uchitodzingawo zvakanaka. Garai muchiziva kuti zai pachezvaro rinoitiswawo mhiko dzakanaka nedzakaipa. Kana usati wanzwisisawo mashandiro aro, zvitori nani usiyanewo nazvo. Itai zvinhu chete zvamunenge muchiziva, zvamunenge matsvagawo information pamusoro pazvo. Kana wakambonzi une zviri pauri, zvingava zvemudzimu kana kuti zvemanjuzu, wobva waputsiswawo zai, pane zvisinawo kujeka pazvinhu izvozvo. Dota zvakare rinogonawo kudzingawo zvinhu zvakanaka zvinenge zviri pauri, zvichienderanawo nekuti anenge akupawo wacho anenge aritaurirawo kuti kudii. Zai nemadota hazvisi zvinhu zvekutamba nazvo, nekuti zvinogonawo kuvhura at the same time zvinogonawo kuvhara. Vazhinji dota vakarigezeswa kuchinzi kudzingawo mhepo, asi raibva radzingawo zvose, zvinova zvinozoitawo kuti munhu azotangawo kutambura nenhamo, pane kuti zvinake zvinhu zvototangawo kupenda. Ndiani akambokuti ugezewo nedota ende aizviitirei? Akakupawo mune zvakanaka here kana kuti aitozorodzawo zviri pauri? Dota kurapa rinorapa, asi rinotyisawo kupihwa, nekuti dota varoi vanorishandisa iri nzira yekunetesawo zvipo zvevanhu. Mapostori anorishandisa, handizive kuti inenge iri nzirawo yei. Kune vane mudzimu kana mashai, musatambe muchingogezeswawo dota. Geza naro kana zviri pauriwo zvabvumirana nazvo kuti unge uchiitawo izvozvo, nekuti kana zvichitongonzi une zviri pauri chete, zvinototaura, zvinotokuonesawo chiedza kwauri kufanira kuenda nekwausiri kufanira kuenda. Zvandinonyanya kuziva ndezvekuti vamwe vanorinwa kurapawo mudumbu, and that is for a good use, and then vamwe vanorishandisawo kutsipika. Tese tinozivawo kuti nguva yekunaya vane tumheni twavo vanenge vachidawo kuedzawo masimba kuti zvigozonzi munhu imbawo yaakavaka yarohwawo nemheni ikadonha. Hakuna mheni yaMwari inorova munhu akafa kana kuparadza pfuma yemunhu. Mheni inongodaro bedzi imheni inenge yatoitawo zvekutumirwawo nevanhu. Saka zvamunokwanisawo kuita, chitorawo muti unonzi mufandichimuka woturikawo hako pamusoro pemba. Unogonawo kutsegerawo nedombo kuitirawo kuti mhepo isange ichizotorawo muti iwowo, asi mubva magara mazivawo kuti panotorwawo muti uyu pane zvinototaurwawo pauri, zvinotodawo kukumbirira usati waitawo zvaunenge uchidawo kuita. Munozviziva here kuti kana munhu achida kukugadzira, kukuisa munyama,
anotanga arwisa what is in you. Chipo chako ndo chaanorwisawo first. Anodzimawo light rako iro raunenge uinaro, ndipo paunotangawo kuona usisarote sevamwe, light rako rinenge ravharwa. Kubatidza light again, tora mumvuri wako wemasikati, mavhu etsoka dzako, taurira panguva yako yekunamata. Wotiwo ndinodawo mumvuri wangu wakabviswawo pandiri newakaipa, unge uchizodzoka. Ndodawo zvangu zvese zviuyewo back kwandiri. Kana wapedzawo kudaro waisawo muglazi remvura, wobva wanwa zvishomanana. Imwe yachona wobva wazogezawo kumeso. Zviite izvi for 3 days, uchaonawo shanduko kuti zvandaive nazvandave zvatosiyana. Tombogumira pano. The next topic tinoda kumbozama kuti tinge tichiita deep nezvemanjuzu, kana kuti tombobatawo first maremedies evanhu vechirume avangakwanisawo kushandisawo kucleanawo system nekungozvichenesawo nekuzvisimbisawo muviri unongoneta-neta munhu anenge asina kushanda basa rakawanda. So mungotinyorera mucomment section kuti tombokupai maremedies evarume here, kana kuti tombopinda munyaya yemanjuzu tomboita deep nayo. But I'm sure kuti nyaya yemanjuzu inenge ichitoda maybe about an hour, saka togona kuzoita 2 episode. We meet again in our next episode.